Hakulendi pakaipa papa. Unoziva kuti zvinhu zvinongorwadza so. Sori hako takungopinda munyaya tisina kumhorosana. But I hope uripo nekuru yako kwakanaka kuri right kwamuri. Chinhu chakandibata zvokuti ndakabva ndanzwa kudzokera kumashure inyaya iri kunzi Comrade Sarowaka vakaita. Kana kuri kuti vakaitawo zvamashuwa, it's not good wakomana. Situation ina masiwa yakafanana nesituation yokuti wakuvara maybe neaccident kana kuti uri kurwara uri muchipatara, then kobva kwatumirwa vana vamai vako message, maybe vari kuno kuSouth Africa kana kuti vari kunana UK kana wherever kwavanenge vari. Mukoma wedu wakuvara kunoku wakomana, ngatione tite konde konde. Munhu ari paground anenge ari atumira message iyoyo, vanhu vobva vati asaka tingabatsira sei. Munhu ari paground obva vati munoisa mari muakaunti mangu kana nditumirei nemukuru ndinotora mari. Right, munhu uyu anenge achida kuti aiswe plaster gumbo. Ndiri kupa example yokuti unenge achida kuti aiswe plaster gumbo iroro rakuvara so that hariori. Well, iwo wobva watumirwa mari yawo ita busy kuimwa doro, asi mukoma wako ari muchipatara akavhunika gumbo rinoda kuti riswe plaster risaora risagurwa kuitira kuti mangwana agodzoka otibatsira mufamily medu. Wakomana musadaro wakomana. Zvimwe zvinhu munotora zvituko kuna Mwari. Munombozviziva dzimwe mari dzamunorya idzi dzinokupai zvituko kufamily yenyu. Unozongoona vana vachiita chinhu chisingabudi, unozongoona muchingoita mufamily muchingoita chinhu chisingafambi zvisingafambi. Dzimwe mari varume dzinotipa minyama. Zvakangofanana nokudya mari yaparufu zvamune makiita izvi. Kudya mari yepanhamo wonzi ndiwo uri kubata mari. Right, iwo wobva watora mari uchigashira uchinyora mari zvakanaka, asi uchitora mari uchindoidya mari yeparufu. Munoita nhamo nazvo. Dzimwe mari indamo yenyu isingachi kudya mari dzakakosha, mari dzaiswa nemhuri. Iko zvinezvi zvinogona kudzorera vanhu. Manje iko nezvi taona kuti macontributions anga achiitwa nevanhu vazhinji vacho vatoona vakutongozvinatso kuti macommanders vari mberi vari kuda kumeka mari through them, votorega kuita izvo zvinodhirega back maprocesses okuti nyoka yemabhono abude mujere. Munoita sei waumana? Amana ivaine mweya weugamba pamwoyo mhani varume, ivaine mweya wekubatsirana. Muri kutaura kuti mimi dei muri makakarwa hondo yechimurenga zvatakaita kwaibudwa here wakomana? Unoda kuti mumwe waitobva ipapo nokuda kuti mabhunu aiuya nemabhifi aya, vamwe vaigona kutobva ipapo vachimanya kuinda kunotaura kuti makomrades ndaona kwakati uchingoda kupuwa bhifi chete. Imari iyi yamuri kusvibisira mazita enyu, mari iyoyi imari iyi vakomana yamuri kusvibisira mazita pakadai inenge yakandwa nevanhu iyoyo. Motoreka kubhadhara maloya, saka nguva yese kusabuda it was because of maloya anga asingabhadharwi. Moya kuno kumuchiti adresera zvinhu zvenhema. Musadaro wakomana. Hayo varume musadaro imimi wakomana, musadaro varume. Muri kuitirei zvinhu zvakashata kudaro izvozvo? Kana izvo zvekuti makazviita munoitirei zvinhu zvakashata kudero? Zvinhu zvakashata zvokushata instead ugadzire zita rako munhu, instead in case of tomorrow wosvibisa zita nezvimari zvisina nebasa zvinopera. This is the situation yakangofanana nezvinoitwa nevanhu vari mberi ava vese vamuri kuona vari mberi vese vana Tagwirei vanani. Imari shoma shoma idzi. Zimbabwe yakafuma zvimwe zvisingaiti zvokuti
kana ukaibata nenzira yakanaka mangwana unenge wakagarika zvaunosiyira vazukuru nevana vazukuru nevazukuruzve nezvizukuruzve zvichingorya zvakanaka. Ndo nyaya yatiri kungoda muchiona tichidai musafunidzira kuti nyaya yedu iri panapa ndeyekuti tiri kuda kunyanya kuda kuonererwa kana kuti toda kunyanya kuda kuzikamwa kana kuti kuda kuti tiri kuzama kuti tivhure vamwe vedu njere zvaiitwa namasiwa zviyezvi, kuvhura vamwe vedu njere kuti aiwa the way yatakudya nayo mari yenyika yedu haisiyo. Nyika yedu yakafuma, nyika yedu inofanira kudyawo mari zvinokwana munhu wese. Hamusi kuonawo here kunana Kata kokuti munhu unotoenda kubasa eti uyu uchida, hamusi kuonawo here kunana Dubai kwamuri kumhanyira ikoko vanhu vakangoita semi, vanhu vaya vanhu vakangowani, otherwise ufumi hwavainahwo hunobva muvhu renyika yavo hunotova hushoma neufumi hwatiinahwo. Bhozi ukatarisa vana Dubai, otherwise they only rely nemaoil. Isu tine zvinhu zvese tinazvo, but tiri kungoda kuonesana nevamwe vedu kuti aiwa nyaya yatiinayo panapa ndeyekuti ngatidyei mari yedu zvinogutsa munhu wese. Munhu wese ngaawane chekubata, munhu wese ngaasatengeserwa ivhu iri. Instead munotofanira kuvakira vanhu dzimba muvhu iroro pamusoro pevhu mahara, because mari yacho iripo, ndeyenyika, ndeyedu tese. Mari yenyika ndeyedu tese, munhu wese anonzi muZimbabweni ndeyedu tese. Iko zvinezvi vane ivhu ravo vakagona kumaneja zvinhu zvavo nenzira yakakwana. Sarisainzwai zvavari kutiita kunoku. Kana ndikada kukuudzai kuti kliniki iyo nekliniki yokwedu isisu inonzi nochachambo, kana ukada kugugura unowana kuti nochachambo iri muno muEast London muno. Takatongoudzwawo izvo zvamunonzwa zvitenderera pamahwe kuti hatigoni kukurapai mahara muno, dzokerai kunyika kwenyu mundorwa, marwara endai munorapwa kunyika kwenyu. Varume, mwoyo yenyu haigoni kurwadzira nyika yenyu kusvika pakuti muone kuita godo nenyika yako, kusvika kuti muone kuti varume izvi zvatiri kurarama tichita hazvisizvo. Ndo meseji yatiri kumbozama kupa kune imi vakomana vese veZANU-PF neimi varume vese vanoti 2030. We have already told you kuti dei makamauya ne2030 yenyu iine chivakashure, ingadai iri 2030 inogashirika pasina anombokuvengai, ende hatisi kukuvengai. Nyaya yatiri kungotaura ndeyekuti varume zviri kuitika hazvisizvo. Moti tinge tingabva tapusa zvokutadza kuona kuti mari iri kudyiwa nenzira isina kunaka, isi tichitambura marodzi musina zvipatara musina mishonga, asi vamwe vanhu vachingowana mari. Vari kuiwana kupi mari yese iyoyo? Ndo patinongova chete, ndo panongova nenjere dzedu nemwoyo yedu. Mogozodaro seizve muri muRevolution maakudai futi makomana, modaro wakomana, makadaro makareswa wakomana. But it seems makadaro because mukomana wewe kusabuda kwake sitachishamisika kuti kuti nyika yeSouth Africa haisi kuona here wakomana kuti uyu munhu uyu ari kurwirawo kodzero dzevanhu kuZimbabwe nesituation yavanongoziva kuti kuZimbabwe hakuna kumira zvakanaka. Wapoterawo kuno kuSouth Africa because kuZimbabwe kwacho kunourawa vanhu. Motora mari yamuchirya? Are you serious varume? Mwoyo yenyu inenge ichiti kudii? Muchiraradza nayo mari iyoyo? Kana makadaro varume makareswa varume, musadaro wakomana. Munotukisa mhuri nevadzimu, munotukisa mhuri naMwari. Unoshoresa vadzimu vako izvi vakatovhunzwa nevadzimu vokwanyuka yemabhunu. If you don't know kuti hapana chinhu chaunoita chisina kutenderana nemhepo dzomudenga, so vadzimu vako vakatokuvhunza iwewe izvi, vakatovhunza vadzimu, vakatovhunzwa nevadzimu vokwanyuka yemabhunu kuti mwana wangu ari kutambura kabhati ona mari yaatumirwa iyo mwana wako wakuidya. Vadzimu vako vatokufuratira mozona zvinhu zvisingafambi, mongoona sokuti zvinogona kukufambira iwe zvikakuendera, but muri yaunosiya kumashure zvatongogara chitaurira vakomana vanoita basa rekungouraya vanhu vachizviti masiya iwo. It's a pity kana munhu asingazivi kuti zvinhu zvaari kuita ingozi dzichazonetsa mhuri yokwake. Kwamunoona dzimwe mafamilies ane vanhu mapenzi okuti munongova nemadzungairwa chete throughout, haugoni kuwana munhu ari normal. Vabereki vacho vaiita system yokungouraya vanhu, maforefathers avo vaingouraya vanhu machayana wakati mandere, kungouraya vanhu for free, uchiita sokuti zvinhu zvinonakidza, muchiita mbiri yokuuraya vanhu, but hazvina zvinokupa, zvinongokupa nhamo chete. Kupera kwenguva zvinozongokupa nhamo, of which unenge uchizviona sokuti hamene kuti uri papi, une vamwe malevels akakosha, but uchitokuvadza mhuri yokwako. Chinokuwara imhuri yokwako.
How can you just do mutsinyo wakadaro varume wekutora mari yomwe munhu ari kutambura zvakadaro achigara muusungwa muri family yake ichimushuva, of which is fighting for us. Nesima situations amuri kungoona kuti situation yakaita sei haisiyo situation yekuti munhu angararama ari musituation yakaita saiyoyo. Ndo zvaari kungofaitiravo. Can we live? Can we believe? Can we still live? Can we todini varume? Tingazvirarama zvakadaro here varume? Torarama takadai saizvezvi muchiona munhu achiita basa rokuita utsinye hwokunzwa kuti muzvipatara muzere vanhu vanorwara, muzvipatara muzere vanhu vakadai, but achingoramba achitutira mari kumunhu 1 chete, achitutira mari kumunhu 1. Moti isu njeri dzedu hadzioni here kuti zvinhu zviri kuitwa izvi zvakashata? Kunyange mwana izvezvi kungoti vakuru ava havagoni kumbofambawo, kana kuti pavanotumira CIO yavo iyoyo ngavavewo neimwe CIO inogara muvanhu ichizovaudza kuti vanhu vari kuti chinyi, kwete kungova neCIO inongokuchengeta upenyu hwako iwewe chete. Ndo basa ravo maintelligence wokungochengeta upenyu. Nemi vacho vanochengeta vakomana munofanirawo kuenda muchinoudza mukuru wenyu kuti varume, situation iri munyika haiiti. Tine situation yakaoma yekuti vanhu vakutenga maARV ataingopiwa mahara uko. In Zimbabwe, a country like Zimbabwe ino ufumi hwakadai, asi one person